ukagoogle maishmetro nyayo yakatobuda zvechokwadi ende tarisaone kuti haina kunyorwa nsaini kila akafrauda chakanyorwa izvozvo ende mupurisa yeye ndiye akatotengesera nyaya yachi ishmetro which means kuti ndiye futi engakanwa akatovaisa kuti imposition kuti pati kupinda naye mukoti anenge akaiswa cheni muchamutora chi mupicture akandiri mucheni zvino zvakazoramba kuti aiwa ndipo ndinoona kuti Zimbabwe mutemo wayo haingambonzi wakadhakwa but munhu akadhakwa munhu angopiwa chete pito anozana gudu rikapiwa pito ndinoona kuti muzerereka wokuti ukona mwangu alright it's like ndopanga toona kuti matype yetu mapolisa wakadaroka havanakiwe nesu maiziva then totatika zvapera akabhuku but apanze zvazanzi nemupurisa chindipa mari yemunhu polisi ndiyo yangada upiwa ende takampa muronzo wavo yakakwana kwetoti yakashota kana 100 rand but tuma surprises inini na complainant ndichitori nebande the whole police station yatotaura kuti munhu anonzi Mushoriwa onzizi ndeumbare ndipo pamatapi is a sergeant Sargent Mushoriwa ameno pamwe nyembe dzake ndo dzinomupa kuti abva aitenge mutemo weZimbabwe ndiwo kumba kwavo. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugari wepanapa ndangokutenda nekuti asai nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, hanzi ngwere zvamanje yakatsamwa haisi kuda mafanizi ende iri kuramba kutongwa nemasalad. Handitika parecent interview yaakaita naZigo naDJ Sparks, ngwere vakazongosvika pakufumura zvanga zvakavanzika, pakufumura huori huri kuitwa nemapurisa epaMbare ZRP Mbare hanzi hori wanyanya. Handitika zita 1 rakabuda ipapo hanzi Sargent Mushoriwa. Sargent Mushoriwa vakapiwa wire 50 na silent killer vakatinya mari vakadya mari ende mutemo wakangonyarara hapana zviri kuitika. Handitika saka toda kuti tipinde munyaya yacho muzvinzwire hori huri kuitika ZRP Mbare uchitungamirirwa naSargent Mushoriwa. Hanzi vane zvinyembe ngwere yanga yakatsamwa zvekutodaro kusvika pakunyorerwa kambo Sargent Mushoriwa, kusvika pakunyorerwa kambo hanzi vachimbunyikidza kodzero. Them dead but they don't know. Hanzi vakafa asi havasi kuzviziva. mawana ndo patasvitswa neZANU-PF apa kuti huori hwazara musystem. Zvinhu zvaungoitwa hanzi munhu angoita zvaada mvenge bhurugwa rebenza. Handitika but zvisinei rekati maichambire kupinda muvhidhiyo muzvionere. Ndogara ndichitaura kuti kana une bhizimusi raunaro rauroda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo totasai todzifambira nyaya dzacho. Handitika gwenzi rePhytomed ndo gwenzi ranetsa zvamanje ndo gwenzi riri kutorapa, ndo gwenzi riri kuchengetedza dzimba dzakawanda. Handitika
saka ndiri kuti bata nhamba idzo kana uri kuSouth Africa dzakanzi South Africa, kana uri kuZimbabwe bata nhamba idzo handitika. Wotaura nevasikana ava vanokubatsira, wowanawo gwenzi handitika. Gwenzi rinoshanda zvakasiyana siyana. Ukaita musoro usingapore, ukaita mudumbu, ukadawo cleaner system, kana une dumbu hombe, kana une mafibros, zvakawanda zvarinoshanda. Saka the best way bata vasikana avo, woita sei vokubatsira handitika. Zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka. Woitawo munhu pane vanhu handitika, une utano hwakaita sei hwakanaka handitika. And then tikutaura kuti kana uri muSouth Africa, uri mugari wemuSouth Africa, aiwa zvaitwa nyore, zvanyore, wakukwanisa kuvhura kambani, woregister kambani, wovhurirwa bank account, zvanyore, hazvichanetsa handitika. So chaunongoda passport yako ine permit chete. Ukaita passport ine permit, zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka handitika. So bata Owen ndiye ane nhamba dziri pasi apo. Wotaura kuti Owen, ndabva nekuna DJ Holly, vataura kuti iwewe unokwanisa kundirejistera kambani, wondivhurira bank account, FNB bank account. Ndidzo nhamba dzake idzo handitika. Zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka. Nekuti tinogara tichikurudzirana, tichisimbisana panapa kuti kurongeka ndo chinhu chakakosha. Kurongeka ndo chinhu chinodiwa mukati meupenyu hwemunhu handitika. Saka rega tipinde munyaya yasilent killer. Muzvinzwire kuti zviri kufamba sei. Kune vanoverenga mapepa nawo, pane nyaya yakabuda pamazuva apfuura ayo zvichinzi silent killer akomita fraud. Aita fraud, aifanirwa kuenda kushow, akapiwa mari, akadya mari, asi haana kuzoenda kushow. But nhasi zvazobuda pachena mushure mekunge ataura kuti Zimbabwe ndiyo inoda rehab kupfuura inini nenyaya yeuori uri kuitika muZimbabwe, nyaya yecorruption. Hanzi mashoko aya ndakamataurira kuti abate mumwe munhu, aite action, akwanise kuita sei kundibatsira handitika. Saka nyaya yacho yakamira yakadai so. Silent killer akapiwa mari yakapiwa i150. Apiwa 150 mbaazosungiswa. Iye ari kuti handina kusungiswa, but munhu anga akunetswa nemandimba handitika. But pane nyaya yangu ndepekuti hanzi Sargent Mushoriwa ndo vaiita nyaya iyi. Vachiita nyaya iyi kudaro ndo vakafonera silent killer, ndo vakaenda kunomutora vachida kumusunga kuti vafambe naye muraini mese, akaiswa ngetani. Vakatozohaya mota vakomana, ndo vakaendesa document kuH Metro, vakapiwa $40. Ndo vakati koti yati munhu ana mhosva, vaenda kunovharisa doketi, kunovharisa kesi, vakamva vadhimanda 150 yemunhu. Vavapiwa 150 vavadya. Ndo zvokutaura na silent killer panyaya yehuori kunzi Zimbabwe inotoda rehab kupfuura inini. Zimbabwe inoda rehab kupfuura inini. Inini hangu ndinodhakwa, but ndiri nani, ndichiri pari nani, but Zimbabwe payasvika yaoda kuendeswa kurehab. Right, rega tipinde munyaya iyi. Tizvinzwire mukomana achita sei, achitsanangura kuti zviri kufamba sei. Kune vachazoda kuona the full clip, munoenda paZigo TV kana paZimI Reality TV pa DJ Sparks, munoona the full clip. Apa panapa ndangotora mapoints andoda kungoshanda nawo 2 minutes, but vanoda kuona the full interview, you can go ikoko munozvionera mega nditi. Ndikasungwa. Handimbopinda kakomplaina mangwana kuti akasaka government yanati polisi yakadhakwa. Indasungirwa mhosva yandakapara. Vandikazosungwa nemhosva ndisinopara. Apedza ndisungisa munhu uyo obva atondipublisha newspaper. Apo aka $40 neH Metro. Deputy magistrate. Munzwe. Ini doketi rangu ringanyorerwa nemupurisa raiti fraud rezvo akanyoresa munewspaper. Kana PP kukoti haafa akaapprova nyaya yakadaro. Nyaya iyoyo ikazobvunzwa chii chakaitika. Handiona. You can see kuti nyaya ikai haisi nyaya yekunzi inonzi fraud. Haisi fraud. Nyaya business wanzwiseni mwangu. Inini zvamati Sparks uri muindustry. Inini tikata dhiri. Handika. Tikabva tatadza kuwirirana pamwe kuti in terms of money. Maconditions edu pabasa redu tomaziya. Inini ndo ndatadza kuatenda chi. Sure. Iwo ukanzwa reza ukaenda kupolisi. Azvinoda kuti waenda kupolisi unosungisa. Pamwe utenda polisi kuti inini newe tikose kuyananiswa nechi? Nemutemo. But polisi rinondifonera nini?
zvinditi chichisoso show yekuchitungisa handika nonhauza ina ndisikukwanisa kunge ndiri ukoko panguva dzinedzi ndatenda painterview inRTV pandakadaidzwa chinzi unoziva here munhu akati ati hamunendomuziva andoziva but ina ndisikwanisa kuyachi ikoko kwete kushow polisi yanzoyamutaurirana ati aine panguva iko zvine ndiri busy kuti handisikukwanisa kuti asi pangu maybe after kana kuti mangwana moziva ndiri available then in our surprise kuti Sparks tomoti example kuti Sparks atonza aenda kupolisi but yavanoenda nomusungisa kupolisi tiananiswa then ini newe tutazotaura pamwe the next day and kuti haona wangu saka iwewe pakuinvo papolisi kasi inini newe takatadza kunzwanana iyo vatava maya asirizvo papa nenda kuenda kupolisi because nenda kupuwa pressure hanzi yene mandimba yekuti ekutemvhiwa ndoziva ndenga kunipa pressure daiso but still haisi danger saka toita sei inini naye tataronga kuti chata show yekukwaziko iye asati ane date zvoti denga toti nedate pamwe tadi takatoita show yapo kudhara ino vatayo isu ngachigozoti padhirata kwaziko iwo nchangokuwedzera imwe mari yakati totasela dzicho tarase isaka ndamubvunza kuti tiinda iwo neutsinye pakuti iwo tomboti tawirana zvinhu tatadza kuwirana tiri two ungabva watonzi iwo wakuenda kunondimangarira kuti ndakakufrauda mari ndakakufrauda hawo how do you call it kasi ndakaramba kurifanda although inini nemunhu napromota tikatadza kunzwanana handoziva hapana anofanira kusungisa mumwe ende kunomangara kupolisi hazviroti munhu akunomangara kuti sanikila ngaasungwa ari pamwe anotobatsirwa kuti inini naye tiyananiswe hanozwa mangu ende still ndakatomudza kuti iwewe wakuenda kupolisi inini wakatadza nei kuye kuzotaura nani nene iye akatoti aiwaona ndakatotsiurwa neblazi yangu ende iko zvino zvatowesi because nezuro newspaper pandakatozvina newspaper ndipandakazoti atori mukati kutaura ku uchipinzi mwe yakatoshamisiwa itoona nzausarenda atori mukati hanzi naiye alright makusena achizonzi na7 ukasauya tikusungana iwewe akutseretenacho mupezisa kuti uya complainant ndiyanga kutoteretema nepolisi pakaipo manzisa saka it's like pamwe pangu nemupfungwa dzangu handika ndikudzidze chiinini semwana wezimbabwe handika alright sekunge inini handi ndiri kutonzi ndine problem but kana authority yabva yatoita zviri wese frenyi wacho anonzi adoenda kurebi ndiani ndoparikubva statement right saka vanhu ngavasafe vakata se vakakota zvinhu seizvo uchipinzwa nangakota kastatement kavangu vasingazive nyaya yacho yese ina ndifunge sekudaro because nyaya dzangu dzinozivikanwa ukagoogle maeshmetro nyaya iyoyo yakatobuda zvechokwadi ende tarisaona kuti haina kunyorwa nsainekela akafrauda yakanyorwa izvozvo ende mupurisa iyeye ndiye akatotengesera nyaya yachi eshmetro which means kuti ndiye futi engakanwa akatovaisa kuti imposition kuti pati kupinda naye mukoti anenge akaiswa cheni muchamutora chi mupicture akandiri mucheni zvino zvakazoramba kuti aiwa mirati hayedu motikari tega right muri kuona level of corruption iripo panapa zviri kutaurwa kunzi mupurisa uyu Sargent Mushoriwa vanga vatori nemission yavo kubva kudhara kuti tichakamutsoma tichamusunga tobva naye kumbare kumatape achifamba tichienda kupolice station achionekwa nemunhu wese mangwana paachaenda kukoti eshmetro ichange iripo ane cheni vachimutora futi chi mafoto mawani baba mawani chaiwa futi tata haya motikari tasvika kukoti toenda pana prosecutor chendakaiswa tasvika umamaya zvikanzi mupise cheni wanzai mauya kuzoita sei polisi rakati tauya kuzowithdrawa nyaya
hanzi nepurisi uya kuzowithdrawa iwe kunyaya iyi yatadza kuwithdrawa right tomboti kuwithdraw yacho zvanga zvaramba here kuti nyaya iyoyo iyi igare yangu withdraw iyoyo right before inini sati ndaiswa 48 hours mukati ndendaa redi nekuda kuziva kuti aiwa pamwe mutemo wezimbabwe ndowakadhakwa ndipo ndinoona kuti zimbabwe mutemo wayo haingambonzi wakadhakwa but munhu akadhakwa munhu angopiwa chete pito anozana gudu rikapiwa pito ndinoona kuti muzerereka wokuti mwana wangu right it's like ndopanga toona kuti matype yetumapurisa wakadaroka havana kiwe nesu maiziva because haungati inini ndo represent ya zimbabwe zvonoziva menda kuuk menda kusouth africa right wobva watondisunga inini andanzwa kutondisunga nemhosva yekuti pamutemo handibvumidzwi kusungwa ndakatonzingana ndakaramba kubhadhara mari munhu otozoona kuti handikusivoke kuti ende dare rinotondibvunzawo kuti iwewe uri kubvuma here kubhadhara mari yemunhu kana kuti ende ini hapana pandingaramba kubhadhara mari yemunhu kana munhu ada kurifandwa mari yani yaka chinombonetsa rezi but ndaka after ndadaro zvatira kuwithdrawa nyaya ndozvatafambira then pipi papana akatotaridza kuti aconfused kuti alright so what the reason yekuti uyu ari mucheni is a celebrity ndomuziya uyu ndokana chini uyu kana viri pafacebook ndomufolowa uyu ndomuziya saka imimi da kuziva kuti cheni dzamukamisa idzidzi ndedzechii then it's like munhu aida tobuda infact but chiri muroti atoti mapapi man ndabuda ndata sei pazvanoda kunoita handoza saka haanozoda kuzonyoda kuziva zvakaita zvakawanda then ubva se ubangoita zvanzi aite kuti se handoyata vakuzokudraw docket then totatika zvapera kabhu but apanze zvazanzi nemupurisa chindipa mari yemunhu polisi ndoyangada kupiwa ende takampa muronzo wavo yakakwana kwetoti yakashota kana 100 rand but tumasurprises inini nacomplainant ndichitori nebande reshow maize madana usvika baba anosvitsa mari kupi kana demfeso yaida mari yake chaizvo ataingosvika papoindi yekuti aingotaura kuti ndikuda mari hazvedhiri mwatatira zoda so tozozviona apa ndikumbodoo mari yangu ndikabudisa papi but its like mfesuka uyu munhu enge atori its like atonyara nekaactions kaakamboitonga aita pakambodawo nditi panenzi ndiuye kupolice paper its like uyu munhu akatora kodzero semukana ndopana the whole police station yatotaura kuti munhu anonzi Mushoriwa manzisi ndekumbare ndepa matapi is a sergeant Sargent Mushoriwa ameno pamwe nyembe dzake ndo dzinomupa kuti abva aite nge mutemo wezimbabwe ndewekumba kwavo no one is above the law ende hapana kuti anonzi ari below unomboziva kuti munhu wese ane right yake munhu wese apara mhaka yake ngaatongwe ini ndikapara mhaka ndikasungwa ndoandastenda kuti ndasumirwa mhaka ko iyo isiri mhaka iyo haisi mhaka mwangu kupanana mari kubasa kwedu nekutadza kunzwana nekubhiricha zvatikawirirana haibva ita fraud zvaitodaroka kana anajambiriza vagara chimunzavabhirira kana ana kilati ana wingi vacho uchanozati hapana artist asati ambotadza kuatinda show pambacho without any good reason havana chama ivo ndo vafa but havasi kuziziva like now vaiabvisa chi vatofa ende havasi kuziziva ipapapo havasi kutoziva kuti kune vamwe vakabatikana nekunzwa kuti inini ndikuti zimbabwe idaenda kuchi saka ndaiziva kuti ndikataura izvozvo ka ndaiziva kuti someone ndichagreba attention yasomeone waiziva ende pachitsvaga way kutibatsirana nayo that's why ndaexplaina mhosva yese pachena maiziva ende kunzi you dead and you don't know
ivo vaitoita pavaita yese ikai vainakirwa ende vatoti vakahwina ende vakatodya handoziva kuti nemari yacho takatoasira but vachitoti vakahwina kaona ende nepazvikaitika kusvika muzuva ranhasi zvototange pamwe iprofiti yavo yavakatongodyawo ini vakatondiwachisa neweya vandase but they don't know kutoti ndopavafira papi ipapo because isusu hatisi kuzomborelaxa kana kutadza kutaura nezvenyaya yakatonge ipi iyo iyi kuti ipindirwe nevamwe vanokwanisa kusungawo ivavo ini handikwanisa kuenda papolisi kava kunomhangarira ofisa iyeye ine alright kufunga kwako hapana munhu anokwanisa kuzviita alright wese victim weizvozvo amupedzera akutotyana kutoenda papolisi pacho futi tichitofoswa kuti tikasangana navo vanototiposa kutoti chimotenga dringi futi munyeyo bcause ari kuti ndonongo kuita futi zvimwe zvakatonge zvipi plus isusu ine ndiri munhu wekutoti pamwe pachoka netaipe vanhu ivavo ndatozononda kuti kana ndikatoda kutoresa kunge pamwe ndikudaonesana naye angopedzera atozokubata bvangu kuti madrugs aya bcause vanenge vanawo madrugs ndo vanenge vatori nawo ivo ndonotobatirwa madrugs ane munhu mumwe haanawo iye mupurisa unomboziva vanguti aendakwa anenge atonzi andiwachisa right eish mawane inyaya hombe irikuda action amenawo kuti panotorwa action here kana kuti panoita sei but isusu hatimire kutaura nenyaya yezvinhu zvakadai so sergeant ava vanofanira kuti vadzorere waya 50 ravakaba but zviri kusvika apa panyaya yekuti mapurisa acho mari yaari kutambira nzungu so they end up stealing vakuba. I'm not giving it this as an excuse, ndiri kungotaurawo zvangu kuti ndo zviri kuitika, ndo zviri paground, kuti mari dzavo dzavari kupiwa nehurumende hadzisi kukwana, so vanopedzisira vakutorera zvevapfupi nekureba ibotso handitika. So maizvinzwira mega, mazvionera mega, mamunzwa mukomana achitsanangura kuti ndakambunyikidzwa kodzero dzangu ndikagara 48 hours mujeri muprison cell, vakatozopesera vakumanikidza complainant kuti iwewe ukasaya kuno kuti akuzosunga iwewe. Tapedza kudaro mbandaenda kukoti zvikanzi tava kuzowithdrawa case. Tabuda panze zvikanzi tipe mari, vabhadhara 150 yacho haina kusvika kune munhu anga mhan'ara nyaya, but nyaya yacho yakangosiyiwa yakadaro. Ndosaka zviri kunzi Zimbabwe zvamanje manje iri kuda rehab kupfuura silent killer. And I know kuti nyaya idzi nyaya diki zvatingaswera tichitaura nyaya dzema 150, kune mamillions ari kubiwa kukanzuru, ari kubiwa navakomana vembudzi, inyaya hombe, but still kana mukomana achemawo tinongoya topublisha mawani aya handitika, but ndo zviripo. Amen. Tingaite sei? Let me know what you think in comment section. Wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako, kuti unozvionawo sei ibho here yakaitwa naSergeant Mushoriwa vepamatapi police iyi yekutsodza mari yemunhu 150 nekumakisa mukomana nekumutengesa kubepa wakapiwa $40. Amen. Zviriko here zvinhu zvakadai. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now, and thank you very much for supporting and thank you for watching.